President Nelson Chamisa vapindira panopa Easter aiwa panopa Zororo aiwa varangarira mhuri yavo mhuri yeZimbabwe aiwa mhuri yeZimbabwe abva vakati aiwa zvapera aiwa neresurrection yaJesus Christ aiwa believe kuti aiwa nesuwo tasunungurwa mhuri yeZimbabwe sabina mashoko ataugwa napuresident wevanhu ndopano kuti chibva subscriber wolike kuti na on the bell icon tinomuchana mabhisa ari kupa panopa Zim News Live ndanoyenyera chiti it is finished, the cross is our crown, Jesus Christ reigns, sending you love and warmth this Sabbath, wishing you nothing but victories, smiles, light and love. John chapter 19 verse 30, blessed Sabbath, Jesus Christ is Lord. No mashoko anoshitakwa panapa aiwa napuresident wevanhu vanozonichamisa anoona kuti aiwa mashoko emufaro aiwa mashoko ekurangaridza vanhu vavo kuti aiwa we still have hope. Tichirimo aiwa hatibvumi defeat. Ndomashoko achitaugwa panapa napuresident wevanhu. Saka mhuri yeZimbabwe timbotuya mbotudza kudii pamusoro mashoko ataugwa naNelson Chamisa. Aiwa pina mucomment section medu mutudze mafungiro enyu. Musakanganwa kusubscribe, kulika, pamwe chenotira on the bell icon. Tinombochara mabhedza nokupa panopa Zim News Live.